zvandinenge ndafona ndichitaura nababa pamameseji, baba vanoramba vachiti muramu wavo, but pandinofona ndichitaura nababa zvese anenge anazvo, zvekuti musi wavakabuda, musi wandakasvika mumba mangu ndakaona mune katauro ndikafudza, vakazviramba. Musi wandakazouya kuno kudare, ava ndofunga vakandipa 2 days, ndikanzi endai munogara pasi. Ndakauya Friday ndikaenda weekend yese kuti ndizodzoka Monday. Ndakanzwa uyo akunotaura kuna mbuya vake kuti inini ndini ndatotanga kutuka. Ndikati kwete, saka inini munzvimbo yandinogara handina wandinorilaya naye sehama. Ndosaka ndakazoti aiwa, inini ndina baba vamurungweni vandogara navo mudunhu muno, regai ndiende ikoko. Ndikadzoka futi kuno vakandipa futi 2 days. Asi ndasvika kumba ndichibvunza zvinhu zvacho hazvichinje zvinenge zvichitaurwa neuyu, ava vanenge vachiti ndini ndiri wrong. Pese pandafamba ndingori munhu anongoshungurudzika chete. Saka inini zvakazondipoti ndotama here munzvimbo yandinogara nekuda kwenzenzei kuti baba vakanyenga. Uyu mwana wangu ndichimuona because paaitonyepa ne 32 years, haana 32 years. Ndakatanga kugara namai vake, musikana uyu aine gore. Mai vake ndinotovati sisi inini, zvokuti mwana wangu baba vakecha vaviri varume pane wani wavo wakapita ndiani aina ndisitomboziva ndangonzi ndiuye kuno ndiani naimai ndiani kwaidiso mesenoru ndini ajero ajero nyora mundu ukwana mai mundu akanyengwa nemumundu kuti auye kudare takamuti ngaauye kudare nekuti aitopomerwa mhosva yekutuka amai avo. warituka ari muzvikuru wavo pakugarisana muchiri mese here wakungopota vachibuda zvo takamuti haana kuuya kudare ngaauye. vafana vachidiki vakananzwa mhanza emutara anopenga zvokusadzoka dzokai kumagara onai muri kushungurudza mai makadzoka o muramu here saka mwana ndoii ndoi mukomana saka unofanira ndatsinguramuona anotoenda achiita mhanza mapore anditsarisa ari kuzvidza hatikutamba ino so vakatuka mbuya saka mbuya murauripo kuzoripota kwandakaita ndekokuti ndiritongoshungurudzika infact munzvimbo yandogara yeblue room nevasikana 2 kwavanogara ndokumashopu kwandotenga kwavanogara ndokumashopu vatukirei variwo muzvinu taurisai kana mbe hatina musoro tambovatuka wakatobata kora tikatokurisa munomba vatakora vanhu ava vanhu vokumusha kwavo nditorarama navo zvokuti kana vachitouya kuno kudare saizvozvo vauya tichida kuti zvidete kuti maybe vakambogadziriswawo neumwe munhu asiri ini zvinobatsira. Zvino vanozongotowana kuno kumatare kwanina tiripo, asi shungu dzedu dziri dzekuti vamboti takanga taenda kudare kwamambo. Muupenyu hwemukomboni tisingasore vanhu, tichisora tsika dzevanhu, vana havana respect.
handiti makwa ndochirwere chirimo. Kunyengwa haisi problem, but you have to respect munhu. Mukuru angaigare good. Takamubvunza panapa kuti waibata mai avakola ndizvo here zvatingaiti. Tikazoona kuti hazviite makuna kuvana vadiki vakadai, tichida kuti tirambe takametena hunhu hwokuti tigoremekedzana kana tichirarama. Kunyengwa kwainyengwa nemazera handiti taishupika zvisingaite mako. Saka uyo musikana ane zvichena takatomusentenza, takatomupa mutongo wake wekuti abhadhare mai ava, takamuta anobhadhara waini. Handitika uyo mwana wehanzvadzi yemurume uyu wamakonga uyo musikana uyu mai vake varipo akavarapa. Chatakati isusu sei asina kuuya kudare, isu tamuti auye kudare. Kuti auye nhasi unomuratidzwa kuti aiwa ukanzi uya kudare unofanirwa kuuya kudare. Handiti makwa kuti mupe wake mutongo wokutukava semunhu mukuru kwavari, vogara kudzimba dzawaiziva takatandwa waikwa mambo uyu yake. Handiti makwa mune nyaya dzeuroyi, mune nyaya dzechi pane panyengwa munhu mumwe akafunga ndiri special nhasi anogona kungoita zvaanoda kukomboti mambo mukasvikapo zvichiitika amumirepo. Handiti makwa saka uyo kuuya kwaita ndiyo tatingoda nhasi mudariri kuti asikana hamuna kuuya kudare manzi muri kudare mhosva yenyu ava vari kuti muri kuvatuka. Handiti makwa muri kuvatukirei? Oripiswa munhu oziva kuti mukuru angagaribvunde right asaka pane nyaya uyo tamudedza tauri kumutongo wake chete. Pane nyaya yakamasiyamba mumati ava vanhu vairi ava pakutonana kwavo vauye solution wenhasi kuti vakunoaa. Yes. Aiwa mukadzi nemurume ngawadanana rudo ngarutingakurudzire vanhu nguva tavenyu mwedzi watiri uno ausiwo kuva vana mwedzi wechando karisana mazuva eri ndazviwa apo ndachikumbira zvekare because tatobva kuno kudare still handina peace nemusikana uyu anodarika nerodhi uyu musikana uyu achiri kundishungurudza nokuti parodhi paanodarika napo grant kukupa mukomana anobatsira kuitira mapepa ndichiri kushungurudzika naye achitaura secret dzemumba mangu. Izwaika vanzi itai tikupei zvandinenge ndafona ndichitaura nababa pamameseji, baba vanoramba vachiti muramu wavo, but pandinofona ndichitaura nababa zvese anenge anazvo zvekuti musi wavakabuda, musi wandakasvika mumba mangu ndakaona mune katauro ndikafudza vakazviramba. Musi wandakazouya kuno kudare ava ndofunga vakandipa 2 days kanzi endai munogara pasi. Ndakauya Friday ndikaenda weekend yese kuti ndizodzoka Monday ndakanzwa uyo akunotaura kuna mbuya vake kuti inini ndini ndatotanga kutuka. Ndikati kwete, saka inini munzvimbo yandinogara handina wandinorelaya naye sehama. Ndosaka ndakazoti aiwa inini ndina baba vamurungweni vandogara navo mudunhu muno, regai ndiende ikoko. Ndikadzoka futi kuno vakandipa futi 2 days. Asi ndasvika kumba ndichibvunza zvinhu zvacho hazvichinje zvinenge zvichitaurwa neuyu, ava vanenge vachiti ndini ndiri wrong. Pese pandafamba ndiri ngori munhu anongoshungurudzika chete. Saka inini zvakazondipoti ndotama here munzvimbo yandinogara nekuda kwenzenzei kuti baba vakanyenga. Uyu mwana wangu ndichimuona because paaitonyemba kuti ane 32 years, haana 32 years. Ndakatanga kugara namai vake, musikana uyu aine gore. Mai vake ndinotovati sisi inini zvokuti mwana wangu zvokuti ari kutonyemba kuti nababa ava vazivani. Uyu musikana anotodarika achibheja. Ndikaudza baba abvuma ke asi baba vanozviramba. Saka inini chimwe chikumbiro chaivepo ndechekuti mumba mangu mavaipinda vachirara handizivi kuti ndodii navo. Muchikurowa here ndinotorowa mumba handina kugare nini asi avo mumuramu wangu uyu tiri kuita bonde ikoko iri mawangu ndazvikapera handina kumbovhira ati makaita uyu arapa ndina wangu ndiye akakarura mukoma wake munini wangu ndiari kudao ndiye akakarura mukoma wewa tikuti zvokuita bonde naye makaita abvuma pa soma kuda kuramba naiwe alo vakuda kuramba taurai tidaunzwa takamirira kuda kutibatsirane kutaura andabvunza paya kuti akechwana wacho ndiari ukati ndini saka wada kurambira kuita
saka hapana chinogadzirisika. Kumusha manje mapo dambudziko parinozovepo nderekuti iwewe semukuru wavo ndioneka uri wrong manje kuvanhu. Inini ndinoga ndichimanikidzirwa kunzi ndibvume mhosva yandisina kunge ndakabhara nyaya dzekunzwa kunzi ndiri kunzi zvakati, ndiri kunzwa hanzi zvakati, hanzi zvakati. Saka ndokufira mukubvuma nemhaka yekuti ndee ndichitya kuti nditadzakati kuti n'anga mukadzi ndiari kutaura mukadzi akutaura murama wemurama wangu atinati mukadzi wenyu tati mukadzi munhu wese wechikadzi mukadzi andozonzouyu ndiwo makanyinga murama wacho handina kunyenga muramo aiataura pana mudhara mukuita sei choandozakutaura muripo baba saka ari kupomera here uyo ataura pano wani kutanga ndamunongoziva chete kuti nochiti kuramba unozati manza aitiri nyore tibatsiroka zvikuramba kana bamuzvibizwe ndokutora zvese secret dzavanoita baba ndinokuita problem ndokuita problem So pachivanhu mama ini ndoswera ndiri kubasa mama 6 to 6 ndikauya ndoswera ndakarara manheru ndenda kudzokera basa kana ndipita day ini ndoswera ndirimo vanhu vanoenda kubasa havabereki inyaya dzotsvaga yese mahanzi ari kutaurwa papa hanzi tiri pano zviri paground uyo ati ndatosaka zvandavonziwe avakati ndini imora ngoramba mango ti ande tinoramba chimubvunzai ndikuchitaura ayo mukatobondenayo uyaramba kata zvisina basa nyaya iripo ndeyekuti mai vakatozviziva makataura kuti chiregerai kuti zvatineta taura zvodzikama nokuti paari anenge achibva godo because munhu akawira madanana kusiyana kwacho hakusiko kusiyaniswa nevanhu sotora matorambana futi mega akona zvokunzi nemunhu regera haakunyepa mana muchingoti mukadai so hakudi ende icho chinhu chinetsa kudero cho ndo chinotodiwa nevanhu chavanofarira chindika kutiza icho chokuti vanhu vachicheuka chekwe ani mazona ukatora munhu ukamusa munda wemabhanana ukaenda kunana hondefari nekunana mukapindai mamwe hambodyi kana anodarika dhuma but kupochaya unorova zvekuti saka chinhu chekubirira chiri kutovanakidza. Chikumbiro chamai ava ndechekuti baba kana mwera muri kuti chiregai kuti sikireti yemba medu kana zvandichitaura nei ndizvo zvitukwa kuti bhorani nevava mungoona pane nyaya chiri iwowo futi wesizwangu siya kudero ava maybe haisimusea pamusikirwa wanenge wakaitwa nokuti uyu pane munhu akataura akaimba wemakingwazi kwanzi vanhu munofanira kuziva pane chipo chako unoona ngo une chipo chekutapa nhau but chakaregererwa una kunda pachiriwa but unenge une chipo chekuti saka imimi indai munodzikamo kana mune hamuri handi kukadya kugeza muromo kuti munhu osaayacho muri kudya musikagezi muromo dhara ari kuuya kuita zvaanoita ndimozvibuditsa kokungonyarara mungonyarara mungade kugwisa chiwako dzanga ari mumba kutara kuti buda anobuda zii azvizonakidza imi mudhara chaiwo pachirume hakuna murume benzi anonyanya mukadzi wake benzi kuti ri kutamba regerai vakadzi vataurawo zvikurani kuti isusu kuti angogarira kuziva ndagarira vanhu vakanziva nelanguage kuti varume kashoma nziva murume anonyanya mukadzi kuti mukadzi wangu mba kwakadai kwade mukadzi wangu ichapa zvakazodai ukaona odero anenge adine andereka futi akuda kuenda saka musatora zvinhu zvamune mataura nemai dza girlfriend kana kuti mukadzi wenyu mudiki soti mukadzi wenyu
because hazvifaniri kuti zvokuku zvisangana. Akarongeka imi andizvira mukoko rongeka ruboshwe rukapa rwuchigarurike kuziva rongeka kana mudachipare kangu chidero majikana chinofa. Uyo ndiwo watakati ngauya apuwe mutongo mudaro ani matopedzana maza mukaona varamba vachimitsana nemi munodzoka tokupai vanhu vanokubatsirai zvokuti muwane mugrand order necourt inenge ichimudzivisa zvamune muchiramba zvacho munozvinyoresa kuti handidi kuti adai kwenguva yakati dai 5 years 2 years zvoenda kucourt mutongi onozvipasisa kuti ngazvidero nditi mune makaisa marizeni acho akangobviringa akusunguda munhu kuti imi musari muchigarika iye anenge ari kuti anenge akanganza mutemo wacho but hama nehama zviri kusvika ipapo makaona takachinda yowanzobhadharirwa iyo kuti ndakavatuka pacho hanondimvana tombovatuka kana kuvaonana panyaya dzavo vasina mbonana navo ari kuramba pamusoro imamo akakuita isi ndofunga musi wa16 pazvakaitika ndakabva kuno kuchegoti nguva dzapera kuma6 ndopandakanosangana nababa vakamira neushu time yandakaenda ushu time yandakateera apa ndichivanovasira pagedhi remaini yavo ivo havana kuzoti gedhi kuti vabude pagedhi rizopiwa chii chachaitika vakazoti vachisvika pagedhi ndichisvikawo ndobva ndavatwa vabhiga ndichiseka ndikati unofamba umwe wangu unofamba ende ndabva uko ndichikudzingirira rodhi yese asa unombobatika ndichibva ipapo ndobva ndaenda kunoona ushoko kwaanoshandira kwaanogara ndichisvika ndiri parima pano nepadhoapa achidayira call yanga yafonwa nababa zvandakanzwa nemukadzi wandandinai vanonzi maita kwenya ndofunga vamurungeni vanovaziva ava vachimuudza kuti mai vaiva vari kuuya ikoko uyo akadayira foni akati kuzoitei zvikanzi iwo usabvuma kuti wambosvika area yekuno ava vadaro uyu ava mvati saka manje ndoita sei zvikanzi whatever chero zvawawaita ikoko zvikanzi manje ndakatomwira so ndinovaita yese yese muri kunzwa nguva iyoyo ndongo yakandibata kola uyu ndofunga kuti mawitness twandinato twana tudiko ava ndakakatwa izwa ndabva ipapo uyu akazoti handei kune murume wenyu kwacho tichifamba tichinosvika pashopi yeuyu akadaidzirwa ari kure vazvanzi tadiwa zvikanzi he zvikanzi yaundinzwire mashure andiri kuitirwa namaidhivha uyu tadiwa akadaidzira akati imhuka ipi inonzi maidhivha uyu akadayira akati inonzi gwereweshe uyu akati haisi gwereweshe mupurwa kana kuti dawa risingazive kuti apa haridiwe riri kuramba richivavarira sei iro risingadiwe ivo siyana nazvo ndourkurira siyana neimbwa ichichi akatanga kutuka vakaunganidzana vasikana varipo 4 but vaikuona here ndakamira ndoti tachiti tira kuenda kuona baba maionana rikati zvaizvepafoni aiwa tichitotaudzana ndakamira saka ndabva ipapo uyu adayira akatuka zvaakatuka vachituka neuyu vatukirira kudaro nyaya iyoyo ndakabva ndamira pasaidi ndichiti hatese tiri kuenda kakunani kuna baba ndabva ipapo ini ndakazonosvika kumba handina kutaura nababa ava ndakafonera ava vakati ndiri kuuya ikoko mangwana kuseni havana kuuya ndakavaveri chitatu china havana kuuya friday ndobva ndauya kune ava manje saka ndauya kune ava friday vachindidzosa ndobva ndadzokera kumba but ndindaunzwa dzimwe nyaya saka iye anoramba kuti anamtutuka akazonoudza mbuya vake kuti ngogodowangu achindituka sei handina foni nhamba dzako handina kufona panyaya ichaizaka nawana pano angamondifonera kuti doti muziva kumwe mambo wake ini nangu handifambi ndosvika ndibasa pane chikorokoza ishe kuti uya kuno kuinyadza nogazvingota zvoti avaza ndogoza kushandisika nyaya dzokutaura madhara ndatopedza nemashoko kana akawanda kana mashoma ndatopedza nyaya mateedzwa imini munhu akudeedzai ndimi vatete kwano ndivatete yanza dzeumakwa uyo muroora uyu ari kudeedza vatete izwai kana tichaura nyararai saka makadedzwa makarambirei kuenda chandakarambira kuenda maiguru ndikubatana nawo nyaya pasina mumwe munhu andakavati mirirai sisi vanogara kuitu kana vauya tozoya tisina sisi tozotaura bosi ndega vanowedzera mashoko asindozvandakambotaura neni ndozvandakaregerera kuenda chokwadi chakanaka pamberi pamwari tisingade kuviga pamberi pamambo ichokwadi ndozvandakaregerera kuenda vanowedzera mashoko
saka ndisina kuendapo pamberi pamambo mwana achidinzwa barira ndokukumbira imisatete gadzisai nyaya iri bai ndimi varidzi vayo chacho tona matatisi izvizvi futi taidangoraiso ndimi varidzi vayo nyaya ndimi unofanira kugadzisa vana kudimba kuti ava zvavari kuita zvekupochawo kumuzukuru zvinowanika handingazosaafekte imba yavo kakutaka kusotesana pamusoro endisati ndabuda pavari kutaura tanzi ndinowedzera mashoko since ndagara nababa va15 years nyangwe ndikataura problem inenge iko hama dzemurume wangu hapana kana 1 anouya kuzogadzirisa nyaya yako kuti ndizosvika pakunanga vamurungu ndofunga vakandibvunza shoko iroro baba ndikati hakuna anokwanisa kundibatsira nemhosva yekuti baba vekwangu pandinonetsana navo kunyanya imwe nyaya inondirwadza vanondidhisa kuhama dzavo musauye pano vakaipa mai ava havakudei havakudei vanhu vanondirangano vachindigara dare nguva nenguva ini ndisipo saka inini zvakazondipa kuti ndifunge kuti oreti ava vanhu vakawanda ini ndiri 1 rega ndiende kwamama ndozvandakangozogona kuita chete nomushure mekunge uya andituka zveshu akanopindurudza kuna mbuya vake akati ivo ndo vandituka yeti musiwo kana nditorine tumawitness tuvana tudiki handina kutaura navo but kuti tikapedza kuvaitaura nyaya dzemakono handidzapiwa kutongoaanotidaraunofamba endai muzoya nezvakadharo sainamapedza tikapedza tikumbokumbirawo kuna natete ndemunoyanatisava vapaimhofu vasaine vaidetira vamwari vaona